Panguva ino yemunyika yeZimbabwe the situation yava tight. Vanhu vari kuona kuti aiwa kuonekwa kunzi kune mamwe maZANU-PF members pamwechete maformer ZANU-PF MPs vari kuonekwa kunzi panguva ino they are affirming nemashoko anobuda achitaurwa naComrade Bombshell, mashoko ekuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe now he has to resign. Sandamira mashoko ashamisa vanhu ekuti panguva inoi vanhu vakungotarira vachiti aiwa panguva ino isu we never take a side. Rigationa kuti vachapedzana sei. Remember subscribe, like, or turn the bell icon. Tipina panapa paendo yeZimai vanoposta this post Facebook ya Jefferson Chitando vanyora chiti former Masvingo MP Jefferson Chitando vanobuda vachiposta his post yamuri kuona anoposta mukomana Bombshell uya achnyora achiti I agree with him on resignation of President Mnangagwa. It's not a crime for one to resign if he has failed. In fact, resigning is a sign for great leadership, maturity, and a democratic value in you. I am not a Giza supporter, but on resignation, I agree with him. Mashoko anobuda panapa achitogwa panapa achinzi aiwa paresignation panapa ndinochiagreeya naComrade Bombshell. Mashoko ari kubuda achitogwa panapa naformer MP kuMasvingo aiwa anonzi Chitando panguva ino achitaura mashoko achiti aiwa kunyange zvangu ndisiri angu esupporter waBombshell, but panguva inoi kana ari mashoko ekuresigna kana munhu achinge afailure zvinozoratidza kuti aiwa uri munhu anonyatsokuona kuti aiwa you are right. Hakuna munhu ari perfect, kune vamwe vanotoisa effort but vasingawani outcome yava kutotarisira. But zvinge zvadaro munhu anofanira kuti aresign. Mashoko ari kubuda achitogwa panapa achibva aiwa kuna former MP weMasvingo zvashamisa vanhu vachiona kuti aiwa ifine vanhu vari mubato macho imomo vari kutoona kuti their leader aiwa is failing. Panapa kutonzi vanhu mahypocrites, vanhu vakatoshatisisa, vanhu vari kupusha for 2030 ndo vanhu vanotoonekwa kunzi aiwa mutungamiri wenyika anofanira kunyatsotarisa vanhu ivavo just because ndo vanhu vasingatombofariri mutungamiri wenyika. Ngotidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Apinda comment section menu mutidze mafungiro enyu, subscribe or like, turn the bell icon.